venenglesi kana utaura simudzai izvi kuti vanose vanhu chakamira nyaya pamberi penyu yaunzwa naNiclet Shumba uyu wadaidza anonzi Chikwama Saranao kana kuti MyElton uye vari chiremba futi handii hawana kuuya kudare renyu wamhura dare nyaya yaunzwa naNiclet nyaya ndeyekunditukirira yezveungoma zvinonyadzisira zvinoda kuripwa nemombe 7 uye nemombe dzako chimupa nemari edare zvakapoma sei Sara akafambidana nemurume wangu sikaenda handava kusvitora hangu kuti ndikaite kuti ashungu nazvo Sara bvatanga kundituka kutanga naOctober saka Sara aishandisa wegi kuti musvikiro wepano masvikiro epano saka ndakasvika painituka namezi ndakasvika kuuya masvikiro epano apo ainitandobika dori kwamambo Magona ndeupi ari takaenda nanzi mwana wanyati ndo akaenda mwana yani ndomuzare wanyati wamwe murume kana ndeupi anzari Sara anzari Chikwama Sara kana kuti MyElton anogara paFM Church Phase 1 apite kumatalk show muripo munoziya vanodaidza kunzi gogo vanonzi gogo tikati paFM tobva tapidza ari nokuchepa kusewani anonzi Nyati ndo akaita dai matona mukoma Nyati ndo akazonzwa zvese zvatakazvaa wakabva mwana taurai hatuna kungoti tinzwisise kuti tinomuziya here panapa haasonimuziya saka ndaitya mambo kuuya saka ndakazouya muna December zvanyanya akutumira maaudio achindituka kuti iwe ngomwa iwe endakana uchida kwamambo Magona achibva sendera sisongu patisara vemuna yekusendera maaudio pavandisendera kufongo achindituka audio yacho itoripo achinditi enda kwamambo Magona yeNiclet ngomwa izvo itori maaudio yacho nemameseji ake achindituka saka zvakabva chandikati aramba achindituka ati mune nyaya yenyamagotara mata ane Sara anoita sene murumeni girlfriend yemurumeni ari chiremba zvakare chakati mukoma takazwa date tavandifonera tandatopira vanenda kwaudzi tichibva tiri paRiverside ndo patakazobvunza tikati tiri kutsvagawo vanonzi wakadai wakadai vandavatadzira piti tiri musvika ndo patakazoudzwa nziwo avo vanogara pagogo vanorapa vanogara pai vavadirektwa pamakatopa mutani vatatodzwa ndishuwa ndigogo vanodini vanongoita zvekushimai saka inini ndandisina basa nazvo kuti vanodana ndakati kuzondituka mashoko achazvanzemudendasina yamabasa ati kundituka zvakanyanya nemaaudio yakamati munoda uri panei mombe 7 iyo wadare moti mambo zvezvokutuka uroyi taura nezvouroyi nazvokutumana tsika dzedu imombe imwe chete kutoti zvose pauroyi hazvizogoni imombe imwe chete nemagoso
vachiti hapana zvekutoenda kana makara kwamakuru just because iye rekuda kuti itsvagudzo aone kuti mapauzi ane mapauzi ekutuka vanhu achinyangadza zita renyu mavo kozi munhu ari kutoita zvinhu zvakachitokanganisa zita renyu wanonge achinzi vanenge vachiti chii ende kunzvimbo dzinowanizotiunedza nadzo idzodzo vanhu vanenge vachinzi vanenge vachiti chii vanobva vati mambo wacho ndiye anotopa vanhu vake vaanoshanda nawo kuti vaite zvisinana toro pane chii pane vanhu ndafunga kuti anofanira kubvisa mombe 1 dzinoenda kune vavo akatukawo obaita mbudzi yamambo obva adzorera kuti makosi amai avo ekumhamhama kwakaita dare nekuti iye ari kushandisa zita renyu achida kuita kuzvipa simba rakawanda kuti ari kutozviita nekuti inini ndikaenda dare ndotsigirwa isusu tisina zvinhu zvakadaro mudare kuti tinokanganisa vanhu tofanira kuva muchengetedza vanhu iye unozviti akutotuka vanhu pamutorera murume wavo kudara kwacho kwanesikirwa ndokwaanobva anorapa vanhu asi kusvibisa umambo kuti mambo ndoachitsibira nyaya yekuti kana zvichienda kwamambo kwamakono dakadimwe kwamambo chero mambo kududza kuti makono inyaya yekutosvibisa zita remunhu angwana kuda mombe ndangachita kuti kana muchida kunzwa audio yacho maybe vanofunga ndandikumunyepera akati nyangwakazikanwa haafaniri kutamba nezita risingatamba naro uzokuva vanhu vanoti shaura izvozvo kwacho tisingamuzivi pachingaira pacho nyangwakazikanwa hazizi nyaya kufamba nayo kuno aitaura izvi ndiani ndisara murume nyanonzani tende mushanya tendani mushanya alright rati anofangukuripira nemombe imwe chete then budzi mbiri kudare dzekutuka tichishandisa zita ramamwe nemakosi enyu mari pachada futi imwe yamutabvisa kuti mwaendese kuti usina kuuya kudaro nyaya yako yatongwa makanzi mari yemakuendesa masamoni ndakabata 60 which is 80 plus 60 inobvaita mari 144 saka ya 144 then anopuwa 7 days kuti akubhadhara